Panguva ino vagari munyika yeZimbabwe pamwe chete nemaactivist vari kuvava, vari kudya magaka mambishi, vari kudya marasha azviperi mushe. Nhau iri kuitika munyika yeZimbabwe panguva ino haina kana kutombomira zvakanaka. Panguva ino patiri kuona kuti anyone who is opposed to the current government, especially those calling for protest, tikuona vakaona vasikana kumisa, they are arresting. And for sure they are telling you, Kazembe was heard panguva ino achitaura achiti aiwa nyika ino inototungamirwa nevanhu vari vakatoelectiwa zviri pamutemo, and anyone anoenda against izvozvo malaw enforcement agencies vachange vari ready. Panguva ino tinoona kuti pane unfair treatment iri kuitika munyika yeZimbabwe ita kuti vanhu vazosvika pakutaura nemamwe mashoko asingatauri. Chindorwa subscribe like on the bell icon. Tinoda payendo yapresident ani 2030 vanoposta mapictures seamuri kuona awa. Katanga verenga zvavanyora, vanodanyora achiti ZANU-PF system, Minister Tawengo parades a known thief with full protection, yet innocent Zimbabwean Bekipilo Bezi, who was only holding flyers, gets locked up. This rotten system must be disbanded if our country is ever to move forward. Rise up Zimbabweans. Thomas Panomdanyu kwa panguva ina anoposta mapictures amuri kuona Bekipilo Bezi uyo amuri kuona kuti panguva ino in court achiratidza kuti ane mahandcuffs and the likes, achiratidza kuti panguva ino akasungwa nevemutemo nokuda kwekungobata maflyers. Panguva ino achiadvocata for maprotest kunyange anga asingaiti violence, but kuri kuona kwakunzi Minister Tawengwa the last weekend thank you rally yemuHarare anoonekwa kunzi he was parading another criminal anoonekwa kunzi who stole Coulthard mobile phone, Douglas Coulthard. Panguva ino ari kunyange pakafaindiwa mapolice reports and the likes, anongosiwa achiita zvaanoda, achiapia pamastate rallies, pamwe pane patori nevamwe vanhu vanotoremekedzwa vaita semutungamiri wenyika kana maminister of state, but achisiwa mapurisa anenge aripo. But this individual asina kana kumita any crime was just holding a flyer. Panguva ino is paying the price. Tudze mafunguro enyu muri pamusoro pechitiko ichi. Nakomesa section medu, subscribe or like, and turn on the bell.